It is tough time for Zambia aiwa nevagari vemunyika imomo aiwa after the passing of their former first lady azvipere mushe muri Zimbabwe panapa vakomana vagwadziwa aiwa nekushayika kwavaita noda kwekuti zvanga zviri unexpected. Tinoona kunyange mutungamiri wenyika anyasa kuexpressa aiwa his sincere condolences. Sana bena mashukata na Hichilema no bo subscribe or like or on the bell icon. Tina pendo pakanyora chiti. It is with deep shock and sorrow that we have learned of passing of former First Lady Mrs. Maureen Kakubo Mwanawasa. We call on the country to unite as we join her family and indeed the nation in prayer. May her soul rest in eternal peace. Anobva posta picture rawo tikuona kuti aiwa Zambia iri kunyasa kugwadziwa nechiitiko ichi, but tinoona kuti chiitiko ichi chaitika pasituation iri very tragic. Tikaona kuti nhasi musi wa14 SADC summit tiri kumusi wa17 tautona kutoti makunga ari kufamba mamwe achifamba achitauka kunzi aiwa Hichilema anogona kusauya for the upcoming SADC summit iniko munyika yeZimbabwe. Tokuna kunaona vakomana vagona vatoona reason yekutoti aiwa vatomutumbira mamwe madelegates kuti avakomana endai munomiririra Zambia. We never know. Panapa we are commending zvitiko kana chokwadi chiri kunyatsoitika paground nekuda kwokuti we know kuti even before Hichilema akatombotumira aiwa Minister of Tourism kuti anosaina a petition yafanira kusaina pakati peZimbabwe neMozambique. Saka izvezvi vanhu vari kutongofunga kuti aiwa Hichilema netension iripo nemutungamiri wenyika yeZimbabwe anogona kusaatenda, asi nhau iri panapa muzara nhasi aiwa tinoona nyika yeZambia haisi kufara nekushayikwa kwafuma first lady wavo. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi kunyange comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.